Ndinozi Ruby Madzini. Ndinogare panumber 1 Valley Road. Valley. Takasangano nezvatakasangana nazvo. Takapa pano kuseni tichiti tiende kubasa koshanda. Tasvika kubasa kuya uko. Ndakasvika mwangu anga titange kusvika ndakazotera kumashure. Ndasvika wakati pane gomba rakacherwapo, asi gomba rakacherwapo iri rine bhonzo riri panze. Ndikati imi mama azosvika kumuchione bhonzo riri panze, mama muchidini tichitarisa kuti road yedu ingafamba ngepapi, taida kugadzira kuti matombo edu atakurwe, yaida kufamba tractor. Saka tazoti tiri kutsvage road yakutobudisa nepapi, ndopataone bhonzo riri apa. Hatisi kuzwisisa kuti bhonzo iri ngerei. Ndakabva ndatoswederawo padhuze reshuwa bhonzo ndikariona, asi handina kuziva kuti bhonzo ngerei. Tese takatanga kungoitirana nharo, tatiripo tiri 6. Takatanga kuitirana nharo, umwe akati bhonzo ngere mombe, umwe akati pamwe ngere dhongi, umwe akati bhonzo iri rinenge remunhu. Kati sei mafungidziro kuti ngere munhu? Zvasa harisi kuzwisisika, ende tinofamba tinombosangana nemabhonzo emombe chaidzo dzakafa dzega, iri bhonzo iri. Ameno. Dambudziko retinaro panapa iri tingaita seiko isusu kuti tizwisise kuti bhonzo ngere uye pakafusirirwe chii. Takazowirirana pagurupu redu ipapapo kuti bheta tifonere mapurisa auye aone kuti bhonzo iri ngerei. Kana pari riri remombe, bva rozikanwa kuti ngeremombe, nekuti dambudziko riripo pafusirwa pambofusirirwe chii ipapapo. Ini semutungamiriri wegurupu ndopandakabva ndabate foni yangu, ndobva ndafonere mapurisa. Ndakafonera pamazeta rapiapo vabhesi muno muFenvhari. Achibva auya mapurisa akauya, pakauya achivhera nomumwe mupurisa akauya naye zita rake handichatonderi. Vasvika vakatange kuti zviri papi, ndikati zviri apa izvi. Tikatange kuitirane kuonesana, iwo vachitiwo iri rinenge remombe iri. Vachivhera ndo wakati bhonzo iri ngere munhu, ngere kubva apa pano kusvike muvyu. Ndakambodzidzawo ngezvemabhonzo kwenguva shomanana. Saka mupurisa wanga aripo umwe ndiyo akabva ati aregai ndifonere wakuru wangu, kana riri remunhu chokwadi tifonere wakuru. Ini ndakabva ndapindurawo ndikati nyangwe rikasawa remunhu, kana iri mombe yakaorera ipapapo yakafusirwa ngaizikanwa kuti pane chii. Ndipo mupurisa wemuzeta rapi akabva afona kusendera kwendo vakadairwa achizi regai ndiende soko kuna amwe. Vakazodaira vakati kana maone bhonzo 1 kunyurai pasi muone kuti pane chii, pane rimwe here, pane amwe mabhonzo here, kana ringangova rimwe 1wo ringoripo riri rega. Ndopakabva pafukunyurwa. Vachingofukunyura vakaise piki yekutanga, hapana chakabuda. Yechi2 pakabva pabude musoro. Musoro wakabuda wanga usina bvudzi kana ganda, ranga rangosarechi, rakangoite bhonzo riine mazino. Tese takavhunduka, tikatomboswedere kure. Wokuchera wakaramba achichera wakabudisa futi mabhonzo. Ndopakabva pazotooneka kuti chokwadi apa munhu uripo. Takadzoka topana zvemubvunzo kuti kana ari munhu wakachererwa ipo papa ari 1, chichaita kuti gomba rirebe riende kusvike kure uko. Pangangodaro pamwe paina mwana aripo. Wokuchera akaramba achichera achibudisa mabhonzo svika mabhonzo aya pekutanga apa apera. Wakabva aendazve pamberi achichera, wakabva abudisa futi umwe musoro. Pakutsvara futi achibva abudisa mabhonzo achisa pasi. Kusvika abudise misoro inokwana 4. Abudisa misoro inokwana 4. Ndopatakazongoti ndo zviri pano izvi ndo zvatasanganawo nazvo pano. Pakazouyawo mapurisa akauyawo nemota akabva kusenderwa ikokoko nemacid akauyawo achingonyora-nyorawo zvainyora. Asi inini chandisina kuziva ngechekuti mabhonzo ayanga ngodaro ari ekuti here zvinhu zvavo zvakachengetwa nemunhu kana kuti makuva ari kubviswa mumastenzi muri kugarano, izvozvo handina kuziva. Ndiwo muonere wandakaita. Alright, saka mati pakaburitswa misoro mingani?
misoro 4 ndiyo yandakaona. Asi gomba iri kuratidza kuti rakacherwa manje reka kuti ndezvekudhara zvenguva yehondo kana kuti gomba iri harina kucherwa kare, riri kutoratidza kuti foshoro yakachera yaichera ichira semavhu ichichera zvapo ichichera paitoonekera kuti hapana kucherwa kare. Zvinhu zvairatidza kuti hazvina 2 weeks zvaitika nekuti kunze kwakatombotsva. Isusu inzvimbo yatatombofamba kwenguva tichinhonge matombo edu ekubasa kwedu city council hatina kumbobvira tasangana neizvozvo. Ipapo taitofambapo hatina zvatakaona. Zuva iroro ndo ratakatozoona kuti pakafushirwa apa pabva paite bhonzo zvabva nekupi. Asi mabhonzo airatidza kuti ndeekare. Mabhonzo airatidza kuti ngeekare. Chatakangoona kuti mabhonzo anga ekare nechekuti papasina chairatidza kuti zvakabve kuitika. Hapana bvudzi rairatidza mumusoro memunhu, hapana kana nyama yakanga iripo kunze kwemabhonzo chete. Tinonzwa nzvimbo ine inonzi ine mabhinya hamungafunga here kuti zvingange zviri zvimwe zvezvinhu zvekuti vanhu vanobatwa ivavo munhu unoita zvaanoita ozokodza apedza ake zvaapedza kuita? Ini ndakagare muno kwenguva yareba zvekuti ndonyatsoti muno munzvimbo muno makamboonekwe munhu achizi mufenivhari mwaurayiwe munhu. Handisati zvekuti ndingafungidzire kuti zvingangodaro zviro zvekuchekwa. Ameno handingazivi yangu asa zvekuti ndingati wakachekwa apa akazoende koraswa apa handifungiri zvakadaro. Pfungwa yakatombouyawo patiri ngeyekuti zvingangodaro ari kugara akauye kumastenzi matsvako ndo angangodaro akagare nzvimbo dzine makuwa obvisa oende korasira. Ndo pfungwa yatakangofunga kuti pamwe kumastenzi uko zvingangodaro zvabva. Hatina chokwadi nazvo, zvazviri zvekufungira sechinhu chatatasangana nacho tisingafungiri kuti tingaone chinhu chakadaro munharaunda. Asi makambenge mune nzvimbo dzairi gwavana here zvokuti mungati makuva akabviswa kana kuti handiti kana makuva achibviswa vanhu vanozoisa mapurisa here kuti takugara kwanzvimbo ipapapo handiziva kuti mamuine nzvimbo dzaigwanhu here kareko handizivi. Asi ikoko kwataishanda ikoko pakazongoitawo wakatongodaira wachiti isusu pedu apa pakava paine makuva asi takadaidze mapurisa akabviswa. Panga pakacherwa chidreni chakarebe 5 meters. Asi charebe 5 meters kuiswa kwakaiswa vanhu vakatanga wekutanga wakaiswawo pakega nemabhonzo ake nemusoro wake. Musoro wanga uri kumadokero ndo waitanga waiswa mabhonzo. Toendazve pamwe musoro wanga uri pekutanga poenda mabhonzo kusvika zvabuda zvakadaro. Chakatiratidza kuti titi isusu waitange kuisa musoro noti paitsvarwa musoro ndo waitange odini ndo waitange kubuda. Asi maonero enyu zvichiitiko chinhu zvakaitwa usiku nokuti munoshandira ari masikati? Isusu tinobve kuno kuma7 tosvike ikoko tototange basa redu kumapast 7-8 takutoshande basa redu. Tinozobveko kuma4 hatina hedu munhu watakaona. Saka hatizvo zvakaizwa usiku here kana kuseniseni. Chokwadi zvekuchekuziva kuti zvakaiswa nguva chaizvo. Asi hakuna vamwe vanhu vanogara ikoko kunzvimbo iyo? Vanhu vari ngechekure muchana. Unofamba wafudze mombe, anofambawo nevanhu anonga achitsvagawo huni. Asi panga pane mapfupa mugomo here kana kuti? Hamusi mugomo. Panonzi pachii? Patatiri papo? Tongoti mufenivhari. Hapana rimwe zita. Pozi ndanzonge zvachinanzi Spirit 10. Alright, kudhuze nekunozi kuno maspiritens. Kudzimba dzeRoma uko.